mhuri yeZimbabwe, it looks like most of the people, although vakanzwa shoko rekuti national shutdown, vanhu vazhinji vanenge vasiri kunzwisisa pamusoro pestrategy, to the point yekuti munozonzwa ichinzi vamwe vari kwamurehwa uko vadziviswa windi for ed because vakaenda kunoprotesta vakabata zvimaplacards, zvimapepa, zvimabhana. Aiwa, handi muri kuona mani, ndo pandirakakuudzai ndichiti, for example, kwamurehwa apa handi matonzwa zviri kutaurwa panews kuti Nashville, Phiri uyu wechairman wokwamurehwa ndiye chairman womawindi for ed ikokoko. Phiri uyu ana Phiri Manyasarandi. Vamwe vanhu vachati am inciting violence against vanhu vokuMalawi, but I think I've told you kuti ndo vakazara naPhiri nanabhanda kupolice, kuarmy, top leadership, macommissioner, malieutenant, machii, makomanda, what, the same kuZimbabwe Defence Forces, kupolice, something like that. All right. Tirikuti makada kufamba muchisimudza maplacards, zvimapepa nezvimabhana, munokwara kurohwa nemanyasarandi aya. Takati operation yenyu inonzi shut down, to shut the country down, hazviitwe zuva rakacheka nyika. Munoita usiku, kuchera migwagwa, pisa zvese zvinopisika, mashopu, masupermarket, magaraji, mabhazi anotakura vanhu, mota dzinotakura vanhu, zvinhu zvese chamunongoona chemunhu weZANU-PF, satellite. Musavhunduke. Zimbabwe is a very rich country. We will build everything anew because vanhu vese vane maproperty mahombe acho maZANU-PF nevari connected ivamba muZANU-PF who are benefiting from your suffering. Vamwe vari kuti toda kuti tigomira kuti tigonzwa kuti zvadii. Be active, be ready. Vamwe vari kumirira kuti hadzi toda kutanga tatsvaga gurupu patinofamba tiri guru Mwandira. Munokuvadzwa because these people vakatoisa mutemo wekuti hakusina kuonekwa munhu ane dombo, munhu ane rekeni, munhu ane banga, munhu ane tsvimbo, munhu ane mubhadha, munhu ane pfumbo, munhu ane museve, munhu akatakura munondo. Hakusina kuonekwa munhu ane badza chairo rekusakura munhu, hakusina kuonekwa munhu ane dimo rekunotema huni musango chaiko. So you can actually see that they are trying to clamp down. They want to clamp it down every way of revolt. Saka imimi operator usiku, muri 334422, even uru 1. Amen. I want to tell you something. Inini, I work best alone. But it is more advisable that muite muri 22, muri 3344. Don't make your number too big unless you trust each other better. But instead of doing up to number 8, don't increase your number to 8, 9, 10. Makada number yenyu yasvika ikoko, divide yourself. Don't be more than 7 people in a group. When you want to do something, don't be more than 7. Do your things your own way. Mapurisa ari kufamba usiku, bvisai maziso nerekeni. Munhu ngaagadzikwe bhaudhi, nati nerekeni musoro. Paanoenda kuchipatara anoswa na kuzvipatara hakuna maneso, kuzvipatara hakuna mushonga. Then they shall come to understand kuti ZANU-PF yakatisa pama1. Kana uchirova nerekeni usarove pachipfuva. Rova musoro. Aidha ucharova ziso, muno, kana kuti uchabvisa munhu zino nebhaudhi. So ndiri kukurudzirai, kana uchikanda tsvimbo usarove makumbo. Rova musoro chete iwe. Kana uchikanda pfumo, robaya musoro. Kana uchikanda mbadha, kana uchikanda demo, kanda musoro chaimo. Savhundutsirwe. Vanhu veZANU-PF vakajaira ivo kurova vanhu vasingarohwe bheki. Uri kupaura vanhu vakajaira ivo kuuraya vanhu ivo vasingaurawe.
makada kuvauraya anobva ati aiwa zviri kunze kwemutemo kuti uraya vanhu hakubvumirwe ndatitaurirane. Aiwa handizvo, vakajaira kuti vanouya usiko kutsemura zenyambama, iwe ndiwe unofanira kukumbira ruregerero. So I want to teach you something. Your enemy will never understand you better until you learn kuti akakutsemura mbama muparadzi musoro asara asina musoro one time. Vanhu vese vazviona, vanhu vobvunza kuti kudi zvonzi akamurova nembama saka akabva mudambura musoro. Then vanhu veZANU-PF, they will learn to respect you, to run away from you. They won't interfere with you. That is the way forward. Izvo kuti vanhu veZANU-PF vanonzi vanoponda munhu pakati osiyiwa, munhu otovigwa atoita mariro zvotokanganwika, vanhu vozofamba vachinongedzera guva kuti uyu takanga tichidzidza naye, takanga tichigara naye, haha, takanga tichisenza naye, tese akapondwa neZANU-PF anoguva ripapo. But hakuna munhu weZANU-PF waunombonza uyu akanga ari weZANU-PF akazopondwa. You should learn to fight back. Fire with more fire. Vakakuisirai moto vapei moto wakapetwa kana kashanu kana katanhatu kana kanomwe. Hapana chekutyapa. Ivo vanoziva vachikuvhundusira vachiti tokuzivai tichakuteerera, imi hamuvazivi. Vatevererei right now. Vatevererei right now. Zvezvokuti tirokuzivai tichazokuteerai tichikubatai 1-1. Imimi vabatei right now 1-1. Handi munovaziva vanhu veZANU-PF. Muri kutya. Now the first thing about ZANU-PF, chinoita kuti tikunde ZANU-PF ndechekuti ZANU-PF yakatuka Mwari wekudenga, yakatuka imimi vanhu, yakauraya vanhu, yakabira vanhu, yakanyepa, yakanyengedza, yakaita ZANU-PF yakaita maconvenant akawanda esatanism, wakaita satanism, maritual akawanda emashiripiti nemasaramusi. So kana muchirwa nevanhu ivava, Mwari anokupa simba risingaiti, because they are the enemies of God. Chakaita kuti David akunde Goliath hakusi kuti David anga ane simba. Yakanga iri nhau yekuti maPhilistines nana Goliath vakanga vane tsika yekutuka Mwari nekupractice satanism. So David achiuya akatarisana Goliath, akatozviziva kuti munhu wese akarwa naMwari, akatuka Mwari, akashora Mwari, munhu wese anoita zvesatanism, ukamira wakatarisana naye feya uchirwisana naye, unomupunza. Ndo zvinhu zvakaita kuti Goliath adone. So I give you this assurance without doubt that anything you do against ZANU-PF, you are the winner.